Muri Zimbabwe zvino kumira zvakanaka money changers akasungwa 65 vakaendeswa ku Harare Magistrate Court vakanorariswa ku remand chichi and stuff. Vanhu vakawanda vakabudikira vachireacta panyaya iyoyi, vanhu vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, but inini ndakabva ndangoyo panapa ndakaregedza ndimboonesana nenyaya tikatoitaura vanhu vavasungwa this and that. Nhasi ndiri kudzoka zvekare nenyaya anoitwa Dr. Walter Muzembi vaimbova minister akabudawo vari kutaura nyaya iyoyo, vari kukriticize president Emmerson Mnangagwa, vari kukriticize team rese riri kudeploya mapurisa kuti asunge money changers muHarare, vachitaura kuti zvinenge kutambisa time kana kuti kakuwesta nguva kamuri kuita. So panapa vari kutaura kuti Mr. Strong Zig at work hapadi maso apa. Forex dealers will be made redundantly by the government itself accepting its own currency and making it a sole trading currency for everything. Forex dealing is far more sophisticated than these street vendors. Its policies that retire illegal forex trade. Kunotonzi kune madila vakatrena zvibaba zvacho vanenge vachikontrola zvinhu izvozvo, vanhu vaive kuti vanenge vachishanda nekompyuta, vanenge vachinzi ndo vari kukonzeresa zviri kunzi ava vamuri kutosunga ava havana basa. These guys, unoona nyaya iyi takada kuitarisisa haisi kupera zvakanaka, because apa vanhu vari kufirira kuti tatry kuita something. Money changers ndo vari kukonzeresa kuti mari inetse. Pari kuzonzi money changers amuri kutotora iva havana basa, kune vari sophisticated vakachimasta chigame ichocho, vari kumberi vakatrena vakapikira masports iwayo. Vari kunzi ivavo ndo vanopisa than vamuri kutaura kuda kudhila navo ivavo. Muri Zimbabwe ndo nyaya nayo kubva kuna Dr. Walter Muzembi vari kupindura nyaya iri kuitika yekusungwa kwema money changers paZimbabwe.